wakuenda tera kwenda nerikumba wasvika pamba pangu watanga kutora matombo watema umba dzangu wakudidini inocho ndiguma indobva ndobva ndini kuuraya ndobva ndaenda kuuraya obva azouya futi akati iwewe unoziva ere kuti ndiwo wakauraya mai wangu ndiwo wakauraya mukadzi wangu tata muzaya wabva wadaro nge ndio zvachizvo ndati alright hapana dambudziko nditoona akandomwa doro wakwira mugombo kudaidzira marondo muroi ndati ndati pakanaka nditoona everyday akandouya kundopamba pangotora zvidhina wadonditema ngezvidhina wadodini ndobva ndaenda kumapurisa ndobva ndari komangara wobva apiwa pisori asi zvakadaro pamasure apo mai wangu akanga akaroorwa kwaparutsva mudzimai wangu anga akaroorwa kwaparutsva aroorwa kwaparutsva hanzvadzi yangu baba wavo wakabva afa wadaro wana wamaikuru wacho hanzvadzi yangu yakazoenda maikuru wacho anga aendawo wana wamaikuru wacho panokoiwa nhumbi wakabva wanyora tsamba yavo neduro wobva wati akati marondo nyaya iri pano yakamira yakadai kufa kwaita baba wedu panapo akasiya ati ndikandafa inini mhuri inobva yaenda kwamarondo wakandipa 100 dora dzavo netsamba yavakanyorera mare iyi noni ndakazotamidzwa ndi baba mukuru wacho iwo wana wamaikuru wacho wanga uripo wanga wanyora tsamba yacho iyi ndati hanzvadzi yangu ndingadidi ona zviro zvaitika sabhuku anga aripo papa koiwa nhumbi sabhuku stay ndati alright sabhuku muruziva zvapata chashara marondo wofuma kuiomba kwavo mangwana ndobva ndaendaomba kwanda asabhuku akazvionawo zvakatawa paya saka ndodidi saka panoyari nzvimbo yemunondibaya kuti hanzvadzi yangu yadzingirirwa iyo nepogara sabhuku akabvisa mutete ndobva ndabvisa mutete wangu wobva ndipape kuti ndigare paya sabhuku nzvimbo yekundigare ndobva ndatanga kuakira hanzvadzi yangu pekuti igare iwo wazukuru wangu tova tuchiri tuwana saka nguva yapera ino manje wazukuru wakati iwewe marondo iwewe sekumarondo emu ndimuri kutibatirira imwimwe ndimwi mwakapiwa gupuro saka imwe muri kubatira pagupuro redu kuti saendaomba kwedu sei ndati aiwa ini handingamubatirika inini ndingamubatira pakudidi enda moto wana mukoma wenyu akamunyora tsamba yekuti hambai kuna sekumarondo tozunwe gupuro kuti mwoda zvekuendaomba kumwenda nyumba kuti nomuda hatina rudzi nemwiba ini rudzi wenyu uriko kwaparutsvawo wotanga utopopota iwe uritibatira iwe uri kutibatira gupuro iwewe uri kutibatira pagupuro ndasombatira pagupuro peni stendi iri panapa muri kugara yano ngehangu iri kuti marondo ini zvinanenge zvoti kuti mwaona kuti mwakura mwada kuenda kubva sumukai mwendaomba kwenyu kwaparutsva mosiya stendi yangu ndakavakira hanzvadzi yangu iri panapa saka ndiyo nguva yasanga ndoshuka saka nyaya yangu yakazotopopera kuti popopo naye akandomwa doro wauya undishungurudza akamwa doro wauya undishungurudza yazotopera apiwa pisori saka ndiyo nyaya yangu iripo mambo iyi aina wapera pamambo saka iyi ndakati nyaya yenyu saisaya saka nyaya yenyu chaichayo ndei nyaya yangu chaichayo ngeyekundipumha kuti inini ndiri muroi ndakati hanzvadzi yangu ndasira zamu ndopamunaemataura chiripa kuti wana wari kuti wazukuru dobo ndimbokwire muchukwa timboemberere akayakairi vazondituma futi Harare kuti endaone chinyi endaone mukadzi kuparire nyatwa ruhwara ndadzokera inini ndichidzika bhazi sekuru akanditi rombe rangu radzika bhazi bhuru rangu radzika bhazi apa sekuru kuti andinyaradze kuti ndiri kuhwarirwa akutondita rombe nebhuru iwe izwa nyaya taona sekuru waizwa here sekuru ati iwe uri kupumha sekuru kuti akadini akauraya mukadzi wani wako namai wavo yani nyanzvadzi yani ishu ndizvo ndoti akauya echiemberera wakavapumha wapumha ndizvo ndakavapumha chiti prove ndakuda proof yekuti wakauraya nyanzvadzi yavo wakauraya sei akauya vatanga nyanzvadzi yavo enda pamukadzi wangu hanzvadzi yavo yakadzingwa kumba kwaedu isusu baba wavo aonekwa ari kuemberera muchukuwa vadzingwa kuzovatsvagira stendi akanga ari kumbira muchukuwa ndiye baba wasikuru baba wasikuru apo ndio wakadzingisa hanzvadzi yavo hanzvadzi yavo saka iwoyo waakuchitiwo china sekuru apo
sekuru abva auya pamba pedu mukadzi arwara akatonga asisina chinyi akatonga kutenderera brain nekubreed vazi aiwa zukuru sinzi urwere wakadai mirai ndimbobvise bhutsu ndiemberere muchukuwo tete kana muri makabata murora regereraiti murora anozorarama saka ndingati ndisekuru zvakaora saka uri sekuru kuombera kwakaita muchukuwa sekuru ndokwauraya munhu iwo pakaombera sekuru wakaripo ndandiripo sekuru akaombera achiti tete kana muri makabata murora regererai saka izvozvo ndo zvakabva zvati ufunga kuti sekuru ndiye auraya apa nemasoko anga ari kutonditaurira futi iwe unodheerera sekuru muzukuru hafani kutaura language yotaura sekuru akauya chido chekuti aikotaura kuti ona shamwari kana uriyo nezvouita pamuroora siyana nemuroora iwo vati nekuomberera kwaita ndiwauraya ndizvo odai akaregera saka dai anga akangoti auraiti rwari rwako shamwari akangonyarirawo akanyarara saka waizoti vauraya pakuti chimwe futi ndechipi chimweni mukadzi wemuningino wangu arindoita futi stem stare yakauraya michael saka sei uri kuti ndeuyu nekubudikidza sekuru mune here kwamakafamba mukazi ndisekuru tabuda pachena mune saka mutoara kuti tikomana kuti ndisekuru kana kuti mutoara indi haritiri sekuru ane mbobobo ndouri kuraya muti zvinhu zviri kutoitika ndikubvunza iwo ndoda kuti nditaure kuti une proof yekuti isusu takabata zvakati machechi no izwa chechi yako yakaenda ukamboenda nasekuru hatina bahano saka sei uri zvabva kuchechi sekuru wacho asiripo ndizvoti ndochokwadi umwe wakaenda naye ikoko ndiani nyabambo munini wangu bambo munini ndiye wakaenda naye asi sei makasiya sekuru wacho muti ndiani damudzi akaramba akati ndinoenda kuchechi roma aiwa it's okay imi chamuda muda kubatsirwa kuti musvike pachokwadi